Zimbabwean professional mixed martial artist Themba Lawrence Gorimbo refused a gift from businessman Wicknell Chivhayo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya ya Themba Gorimbo uyo aramba gift from Wicknell Chivhayo. As you know kuti Wicknell Chivhayo ane chirongwa chekupa vanhu mota as magift achipa kuvanhu vaanofarira. Wicknell Chivhayo ane post yaakaisa iye on his Facebook page achiratidza kufarira mutambo unoitwa naThemba Gorimbo, achiti iye ane zvaachamuitira. Asi Themba Gorimbo refused the offer akati handidziye moto wembavha. Wicknell Chivhayo akanyora iye akati, I love boxing and MMA. The young man Themba Gorimbo is doing well representing our great country. Pane zvidiki zvandichamuitira. So ndokunyora kwakaitwa iko na Wicknell Chivhayo. Asi Themba abva adzoka iye nereply yekuratidza kuti haasi kutoda zvese izvozvo, apo anyora iye kuti, ini handitengeke futi. Mutambo wandinoita unoda good energy. Ukadziya moto wembavha watova mbavha too. I refused this so-called gesture in December. Ndisiye saw him on airport and ignored him futi. Themba Gorimbo anyora caption iyi apo anga akaisa iye screenshot rezvinhu zvakanga zvakanyorwa izvo na Wicknell Chivhayo. Reply ya Themba Gorimbo iyi inobva yapindirana nesong ya Winky D ine lyrics ekuti anditengeke nemota car. Ladies and gentlemen, I want you to come through in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya ya Themba Gorimbo na Wicknell Chivhayo iyi. Mune imwe nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yemurume anonzi iye Timothy Chiminya uyo ari kuzvishevedza kuti ndiye king munhu mutapa veMutapa Empire. Timothy Chiminya ane announcement yaakapa iye achitaura iye kuti now muZimbabwe amusisina president, mava na prime minister, zvichireva izvo kuti president Mnangagwa vava prime minister, iye ndiye ava king, uye hakusisina ZRP yava kuchinja zita yava kunzi ZKP, zvichireva izvo kuti Zimbabwe Kingdom Police. Ndukuda kuti muone video ra king munhu mutapa, then mapedza kuona video iri come through in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yemurume uyu Timothy Chiminya ari kuzviti iye ndiye king munhu mutapa. I am here to announce that as a king mwene mutapa, Zimbabwe is no longer a president. A president of Zimbabwe is now a prime minister of Zimbabwe Kingdom. Zimbabwe Kingdom under King Mwene Mutapa. He is no longer a republic and they have no longer president. He is now under King Mwene Mutapa for Zimbabwe, a Kingdom of Zimbabwe under King Mwene Mutapa. So vatati chiti president vava prime minister ve Zimbabwe, vave prime minister we Zimbabwe Kingdom, vave prime minister we Zimbabwe Kingdom under King Mwene Mutapa. I am here officially to announce that from the United Nations and all countries, from America, ma embassy also atakaseva the United Nations, ndichizivisa passes the United Nations kuti Zimbabwe have got officially Prime Minister called Emerson Dambudzo Mnangagwa, nema deputy prime minister ake maviri vanotaura kuti comrade Constantino Chivenga nyika dzino kuvhea, general kouya Colonel Kembo Mohad. He is now officially vice
Prime Minister and all cabinet ministers. In as a king when Mtapa, there is no longer a police, republic police, takuti inonzi KZKP, zvichimirira izvo, the Zimbabwe Kingdom Police. Rudauti munyatso tereresa ipapo, tati ZKP, Zimbabwe Kingdom Police, and all official of the government, Nema generals, is I swear and I respect